Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzi. Muri Zimbabwe muri rudadiso chera muri rudadiso Muri eZimbabwe salibingelela atinokukwazisai mose kumativi mana. Nyika ndonzwa kuti ndeye round. Vanhu vanotaura vachiti vanhu vari kumativi mana inobva yaita kunge four corner. Zvakamira sei Nigeria munozvizivawo? Maybe vanenge vanogona kuisa four corner pakati peraundi. Oho, north, south, east, west. Ndosaka ndakakudai chera. Very intelligent. Muri Zimbabwe nhasi uno tiri kusangana tiri munzvimbo yeHarare. Tangosvikawo pari kuitirwa basa nasekuru Ngara. Ndo atati timbokurukura navo. Asi chatoda kukuzivisai ndechekuti patinounza vanhu ivava vazhinji vacho tinenge taudzwa kuti ava inyanzvi. Naizvozvo isusu kana tatora sekuru kana ambuya kana madzibaba tinombovapaka vamwe vanhu vatatu kana vashanu tichiona kuti maresults ari kuuya zvakadini. Then tadaro makuru mwakatiri musango. Then tadaro tochizotanga manje kakupa ruzhinji rweZimbabwe. Muri eZimbabwe njengoba limuzi ushumba namhlanje phela sihambile sathi mana sike sidingele phela imuli eZimbabwe sifonela ukuthi buyani phela kulomunye ukhulu lapho kwansi uthi elincedise sathola ukhulu kulotha ngikhulu Ngara. So muri eZimbabwe ngabona sesikhipha abantu ukuthi bebuye ku Drewmas media sebese sike sezwa ngabantu ukuthi hayi uyancedisa sahambisa abanye ukuthi hambani phela laphana liye ncediswa sibona uhamba njani. Singabona abantu bangabancedisiwe sesibuya labo ku Drewmas media because thina esikufuna nje Drewmas media equality lama results asipomba ukuthatha asipomba ukuthatha iloba ngubani ukuthi simlethe lapha sile quality ngabe sithatha iloba ngubani ngabe kutshona kugcwele inyanga eDrewmas media. Chera ndoda kureurira nhasi. Pamakaenda kuUK kuchikoro paya vamwe vakandiudza kuti chera atoenda chatodzoka. Saka ndakaenda kuna nasekuru. Ndofanda kugadzira isaizi nhasi muri padivi pangu. Asi nguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Regai timbopa sekuru Ngara mukana wokuti vataure nesu tinzwe kuti ndezvipi zvavakachichengetera kana vane dambudziko ravanenge vataurawo ratinenge tichisangana naro mukurarama. Aiwa mozvinzwira mega. Kana vasina chinoitika ndechekuti dzimwe nguva hatikwanisi kunge tichitaura matambudziko ese amunosangana nawo muri eZimbabwe. Tinongotaurawo tinenge tichifunga nekufungidzira kuti kuda zvichida kwaMpofu vane dambudziko rakadai, zvichida kwaNechamba kune dambudziko rakadai. Saka tinongobvunza generally tisingareve kuti dambudziko randiri kubvunza nderangu aiwa tinoita tichimiririra imimi. Sandizvo yikho shumba yikho sivi. So muri eZimbabwe ngethemba lapha sizaqasa phela ukuthi sike sicoce lokhulu lapha sizabuza imibuzo engiyabe imnengi sibuze lenhlupho ezihlangana labantu
ezitshiyeneyo. Ngiyathemba ukuthi kulamunye ozathi mina olwamuhlupho alubuzwanga, elwamuduba alubuzwanga, kumbe umkhuhlane wami awubuzwanga, maybe ukukhulu kakwanisa ukuthi ekuncede, kakwanisa ukuthi engincede. But mule Zimbabwe lathi sebezama ukuthi sibambe ngebe sikwanisa ukuba kwazi inhlupho ezihlangana labantu emzini yabo yonke, sibekwazi ukuthi lokhu yikho ukuhlangana labantu. So mule Zimbabwe okuzwa nxa kulokuthi uyagula kumbe uhlangana lenhlupho kumbe kule memoya, uyakwanisa ukusifonela. Okunye ngoba sebesesikukhohliwe phela, siyabe sihamba futhi la ngesikhathi. Takange tambomira kana uye top 20 yevanobatsira. Chikonzero ndechekuti takaona zvakugadzira ruvengo, vamwe vakuti saka ini muri kunditi handigone. Asi suma results edu aibhesa tiri tichitora kubva kuvanhu vanenge vachiti ndabatsirwa nasekuru ningi, ndabatsirwa namadzibaba ningi, ndo paibva maresults edu ipapo. Asi ndingade kukuzivisa kuti taakuendera mberi nechirongwa ichi tochiburitsa muna June nemuna December. So mule Zimbabwe ngiyathemba liyakhumbula ukuthi eminyakeni edlulileyo sasibuya phela le top 20 abantu abakwanisa ukuncedisa, abancedisa abantu endaweni ezitshiyeneyo, okhulu, amapostori, abapastor, amaprofeti. But sama ngoba abanye kwasokubangela ukuthi abantu bezondane, because uyathi so mina lithi angikwanisa ukuncedisa, so mina ngilithi angikwanisa idlozi lama likwanisa ukuncedisa. But thina njenge Drewmas Media sebesibhesa ngabantu ababuya ukuthi Drewmas Media thina sincediswe ngukhulu uzibani, Drewmas Media thina sincediswe ngukhulu uzibani. Ubone ibizo eli1 yilo lokho eliletha ama results, yikho akusenza size sicine sithi lo nguye ofanele ebe ngunumber 1, ebe ngunumber 1. But hayi kulumnyaka sizathi ngoJune sizalinika top 20 o top 10, ngoDecember silinike njalo ukuthi phela lihlale libekwazi ukuthi ngubani okwanisayo, ngubani oyingcichi ekulapheni. Asi March uno tichatomboiburitsa zvakare February March tichaburitsa top 20 tichimbotora kumashure mbichana uko. Gore rese rapera tinomboburitsa, saka tingade kungotora vakagona gore rese rapfuura. Drewmas Media taking you to another level. Ndiri Sekuru Wechivanhu, chiremba Wechivanhu. Ndinorapa vane matambudziko ezvikwambo, vanoda kuroorwa kana kuroora, vanoda zvemanjuzu, back to sender, vanoda kubooster mabusiness avo. Zvese ndinobatsira, ndinorapa zvirwere zvemabonde nezvimwe zvakasiyana siyana. Shuga, cancer, handikwanisi kurapa zvinhu izvozvo. Vabirwa, handikwanisi kubatsira vanhu vanenge vabirwa. Mushonga uyo handiukwanisi, handiuzivi. Mataura nauye kubooster business. Ipapo muri kureva kuti kurombesa here kana kuti pane dzimwe nzira dzamunoita? Hakusi kurombesa. Ndinopa mushonga wokuti munhu aende anoshandisa panzvimbo yake yaanoitira, kana kuchera mugodhi wegoridhe, kana ringa rimwe bhizinesi unoshandisa mushonga iyoyo. Mushonga iyoyo hauna mhiko. Business. Kune vamwe vanoti tinopa mushonga, let's say mandipa mushonga nhasi ndaenda kuno booster business, ko mushonga wacho ukapera business rinoenderera rakabooster here o booster inenge yapera? Business rinoenderera mberi, mushonga uyo unenge usina kupera, unoshanda. Ndinombudza mashandiro aunoita kuti mushonga uyo auchengetedze zvakanaka, hausanduki kuita chimwe chinhu, unongoramba uri mushonga wakadaro iyoyo. Unogona kupera here Sekuru? Unogona kupera hako, ndokunge iwewe wakanganisa zvimwe zvataurirana pamushonga iyoyo, kuti iwewe haufaniri kuzoti kana uri mushopu imomo kana pabhizinesi rako wakuita zvemadzimai uri ipapo, haubvumiri izvozvo. Haisi mhiko here iyoyo Sekuru? Haisi mhiko. Munhu let's say ndewechirume akaita zvemadzimai zvinofamba sei?
akaita zvemadzimai mushonga iwoyo unoenda uchipera mbijana zvishoma nezvishoma. Asi haisi. Okay. Mataura imwe nawo yandakada kungonzwiswa hangu kuti tomboti ini ndaita musikanzwa. Hatisi kutaura hedu takanangana nemushonga. Asi totizvo kana kuti vaya vanhu vanosvikirwa chii chinoitika kwauri kana uchinge wawanza mabonde zvinofamba sei? Ukawanza bonde uri munhu mubatsiri. Kana uri mubatsiri ukawanza bonde unozvivhiringidza basa rako raunoita. Asi unozvigadzirisa sei kuti udzoke uyanane newe kwako? Unouya tokugadzirisa tokupa mushonga yekugeza nekudya muporijiwo kuti hama dzako dzikufarire udi kudzokere kunowirirana nevamwe vako. Aiwa, pandiri kureva ndepekuti imimi Sekuru munobatsira handiti. Then imimi wacho ndimaita musikanzwa. Tinoziva kuti hazvidiwe nevari pasi. Munoita sei kuti mukwanise kuramba muchiyanana newe kwenyu? Kuti ndiyanane newe kwangu ipapo kandiri nduta musikanzwa. Ndinofanira kugara pasi ndokumbirira ndokuudza vakuru vondibikira doro vondikumbirira kumzimu yangu kuti aiwa zvirikuita muzukuru zvirikuita sekuru ngavasiye izvozvo. Ndanzwa futi Sekuru muchitaura nyaya yekuti vari kuda kuroorwa. Kuti unenge usingaroorwi here unenge uchida kuroorwa zvinenge zvichifamba sei? Pane ava vanenge vachida kuroorwa asi zvinenge zvichiramba. Pane zvinenge zviripo zvekumusha kwakewo zvinoita kuti asawanikwe. Saka matambudziko ayo tinogadzirisa kuti upinde mumba kana kuti uroore. Tinoona zvakare Sekuru vazhinji vanobatsira. Vamwe vacho vanofemba fodya yebute kuti vange vachishedza vekwavo. Vamwe vanoshandisa vanoimba nziyo. Zvakangosiyana siyana. Imimi pamunozoti maakuratidzwa matambudziko evazukuru vanenge vauya kwamuri, pane zvinotanga zvaitwa here kana kuti munongoona straight? Pane zvinotanga zvaitwa ndozotanga dare rangu. Munoimbirwa here chii? Handiimbirwi. Ndinokumbirira kumdzimu yangu musati ndatanga dare. Ndinokumbirira ndine ndiro yangu yandinoshandisa nebakatwa rangu iri. Ndoisa mushonga wangu imomo ndokumbirira kwemaminutes mashoma ndochikudzai dare renyu. Okay Sekuru, imimi muri n'anga o muri svikiro? Ndiri n'anga. Ipapo vamwe vanodawo kuziva zvakare kuti mutsauko wen'anga nesvikiro ndeupi? Mutsauko uripo pasvikiro nen'anga ndokuti n'anga dzinoshandisa mishonga. Vamwe masvikiro vanoita zvekubikirwa doro vachienda kumabira, ndo mutsauko uripo ipapo. Imi munospecialize nemishonga. Mishonga. Saka ndakanzwa kuti kun'anga kana ukaenda ukanoti neshamba ngaafe anofa ndizvo. Saka izvozvo hazviite here kuti zvidzose simba ren'anga mumashure kana ichinge ichiteura ropa? Hazvidzoreri simba. Auya kuzotora kuti mushonga kuti vane shamba ngavafe ndo anenge ane mhosva yekuuraya. Ini ndapa mushonga ndinenge ndisina mhosva yekuuraya. Indongokudza zvokunoita nemushonga yako unosvika woita saizvozvo kumba kwako wasvika kuti anondura kuti ngana wangu afe. Okay Sekuru, handanzwisisa ipapo. Ini ndanchida kuziva kuti muri n'anga here o muri svikiro. Ndokara nchinzwa vamwe vachiti kana uchida kuti mudzimu ubude haubuditswe nen'anga unobuditswa nesvikiro. Saka imi munobuditsa here mudzimu? Ini ndinobuditsa mudzimu. Mudzimu ndinobuditsa. Ipapo zvinozofamba sei? Bhozi vanhu vanoti hanzi ukabudiswa mudzimu nen'anga inenge isina kuchena n'anga. Kwete. Handizvo hazvifambi zvakadaro. Munhu akauya achida kubuditswa mudzimu tinomubikira doro, anotishedza kumba kwake kana anouya kwedu tobika doro toita zvinoitwa doro riya mudzimu wotambwa ngoma dzorohwa dzarohwa ngoma tine mabuditsiro atoita mudzimu kuti mudzimu ubude. Mudzimu wabuda
hama dzacho dzinotora voenda vonogara munemwe pamwe mudzimu wovarongera kuti ndoda zvakati nezvakati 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 mudzimu wobuda. Ndo mashandiro atinoita yayo. Then vamwe vanouya kwatiri nematambudziko ekuti vanoda kukudza nhengo dzavo varume. Munokwanisa here dambudziko iroro kana kuti kwete? Ndinorikwanisa. Mishonga yacho iripo, ndinayo, totoiziva iripo hobho. Ine basa nemakore here kuti 13 vane makore 13 here une 15 here kana kuti vana neshamba vana zera rangu rino munokwanisa kuikudza here? Ndinokwanisa kuikudza, hazvina muzera kuti zera rakaita sei. Zvinotora nguva yakadii kuti inge ichikura? Seni vandinobatsira pamatambudziko yayo okudza nhengo ndinomupa 7 days 1 week kuti zvinhu zvake zvinenge zvachinja, nhengo yake inenge yachinja. Okay Sekuru, neshamba ari kuvhunza zvevarume, inini neni ndakuvhunza zvevakadzi. Saka ndoti murume aenda, ndoda kuti adzoke. Munozvikwanisa here kuti murume adzoke ende zvinotora nguva yakareba sei? Hongu, murume wenyu kana achinge aenda muda kuti agodzoka. Seni Sekuru Ngara, ndinokuti uyai nechipfeko chake. Auya nechipfeko chake, ndinosvika ndochigadzira nemushonga, ndokupai. Muenda kumba munoita zvandienda kutaurira izvozvo. Murume wenyu anokutsvagai kana kukufonera kana kudzoka kuti mai mwana ndadzoka. Naichera. Asi pane kwandoda kuenda. Ndiri kuvhunzira vamwe shumba. Sekuru, tiri papo panyaya iyoyo. Zvinoita here kuti murume anogona kuenda nti aenda maybe vadzima havadi kuti ugare nemurume iyeye? Munogona kuzviona moudza here mukadzi wacho kuti aiwa mudzimu ndo yaita seyaita kuti murume aende? Hongu, ndinopinda nemi mudare ndotanga ndatarisa ndoona kuti chiri kukonzeresa kuti murume agokusiya imi mumumba chii. Ndotarisa mataro ondudza kuti no, pamukadzi uyu ane mashavi akadai ekusagara mumba, saka hafanira kugara nemurume, pane zviripo zviri paari. Mazobata nyaya yemashavi, ndabva ndaona mune mucheka weblue. Ndonzwa kuti mucheka weblue mucheka wemanjusu wemachembera, ndizvo here? Saka vanosvika pamuri imi michi? Inini haasi manjusu, asi zviri pandiriwo ndinorotswa kunzi nhasi ndinofanira kushandisa jira rakadai, mangwana shandisa jira rakadai. Saka ndine machira akawanda zvokuti zvese zvana manjusu ndinobatsira, machembere zvese ndinozvikwanisa kuzvibatsira. Vada kubutswa manjusu, kugadzira manjusu ndinozvitaura sematauriro andaita. Tabva tasvika futi panhau yezvikwambo. Zvikwambo tofunga ndo nyaya iri kudhomineta misha yakawandisa. Vanhu vari kuroyana, vana vari kumhuri dziri kupera. Munobatsira here panhau iyoyo? Ndinobatsira zvakanyanyisa kubviswa zvikwambo. Wauya kudari kwangu tinoona zvikwambo izvi zviri kunetsa nenzira ipi, totsvaga mishonga yedu. Kana ndichiuya kumba kwenyu handishandi usiku, ndinoya masikati zuva rakacheka nyika, ndokubatsirai masikati muchiona, handishandi usiku, ndokubvisirai zvikwambo zvenyu. Asi zvikwambo izvi zvimwe zvinenge zvine nhoroondo yekuti kana zvabatwa zvofanira kudzokera kwazvakabva. Saka tinenge chitaura tichionesana kuti no, zvikwambo izvi zvabatwa zvinhu zvakatorwa kuchipinge aka zvatorwa kuMozambique, saka zvofanira zvozoitwa sei? Zvofanira kudzokera munzvimbo iyoyo, zvinoparadzirwa munzvimbo iyoyo, ndokuti mweya wezvikwambo uyu usaperi. Nekuti mukazviparadza zvimwe mukazviparadzira ipapo, mweya uyu unongoramba uchingobuda kwese kwafamba unonzi mune zvikwambo nezvikwambo, but zvikwambo pane pasina, unenge uri mweya nekuti makakanganisa kuita zvazvofanira zviite. Ko pangozi munobatsira? Pangozi ndinobatsira. Pangozi ndinobatsira. Chera ndikuona muri kututuma nemubvunzo, ndingazongoramba katichienda mberi musina kubvunza. Okay, ndichida kubvunza kuti Sekuru munoita here zvezvo kumakereke vanoti go back to sender, kuti ngazviende zvakabva? Ndataura nezvazvo kuti go back to sender ndinokwanisa, ndinoita back to sender. Mafunga ka revenge Chera?
ndoza vakadzi hamuna mwoyo wekuregerera ndo dambudziko renyu. Tinoregerera shumba. Ndosaka muchiona kuti vakadzi munozoita barika kuti moita vakadzi 20 ndokuregerera izvozvo munenge muchida kuregerera. Saka chera muchandiregererawo here? Ndokuregerera izvozvo. Mungoita henyu vairi chete? Zvina basa. Kana vatatu? Kana 10 as long vachagona kubata maiguru chiyera. Ongokamburi yeZimbabwe nhasi uno tina Sekuru Ngara vatiri kukurukura navo. Sekuru, tinoziva isusu kuti mhuri yeZimbabwe yakatekeshera pasino rese. Kuvari kure aine dambudziko, mune matambudziko here amunoti aya anotoda munhu auya iye pandiri, kana kuti munokwanisa kubatsira matambudziko akasiyana siyana munhu ari kwaari? Hongu ndinokwanisa kubatsira matambudziko ari kwaari ikoko. Tinotaura paWhatsApp ndomurongera kuti dambudziko rako rinoda zvakati nezvakati nezvakati. Vamwe vatinobatsira vanoti tadaro ari kure kwasi kure asingakwanisi kuya, anotisvitsa mukati memushama otumira mari oti Sekuru chiendai kumusha kwedu kwakati munobatsira dambudziko iroro musha medu tiriperi. Saka ndiwo mabatsiro atinoita vanhu vari kure. Vamwewo vanokwanisa kuya vanoti aiwa Sekuru indoda kukwira ndege kuuya kuti muzondibatsira ikoko. Zvose izvozvo tinozviita. Ko ndadzoka pazvikwambo zvakare, munoita zvekuita sei pazvikwambo? Munozvibata izvo chaizvo here kana kuti munozviuraya pamweya? Zvinofamba sei? Panyaya yezvikwambo tinoshandisa mushonga watinoshandisa. Tasvika pamusha penyu tinokupai mushonga modira mumba moisa mumba imomo kana kupisa mumba imomo. Inisa Sekuru handipindi mumba imomo munenge mune zvikwambo nguva iyoyo. Munotanga maita zvandokuudzai imimi. Mapedza kuita izvozvo ini ndinozopindai makatungamira mukati memumba menyu, kana pane zvikwambo zviya tosvika totora zvikwambo zviya ndo ndokuratidzai. Nekuti vazhinji vanoyanzi aiwa zviya mapipi ndezvenhema, hakuna zvakadaro. Aiwa zvikwambo zviripo anenge asiri mapipi, zvikwambo zviripo. Ndosaka tati isusu inini saSekuru Ngara handishandi usiku, ndinoshanda masikati. Vachiona vose vogutsikana kuti ndizvo here zviri kuitwa kana kuti kwete. Ko tinonzwa zvakare nauye kuti isusu tauya kwamuri Sekuru semhuri, matibatsira, munogona kutemera vamwe vanhu nyora vari kuita musikanzwa. Tabvapo vamwe vabatwa nemhosva vakuona kuti zvinozovatsitsa. Tonzwa kuti vanhu vanozoenda futi nerweseri vonotaura futi naSekuru kuti Sekuru ndokubhadhara yangu ndiregerere. Zvinoitika here zvinhu zvakadaro? Hongu zvinoitika izvozvo, zvinoitika kakanyanyisa, zvinoitika izvozvo kuti munouya semhuri vamwe vozodzoka nerweseri vachiti Sekuru pepe honai makatifumura itai zvakati. Vakawanda vanodzoka vachiti Sekuru mutidai, asi vamwe havadzoki. Imimi manje semunhu ari kubatsira munozoita sei? Inini semunhu ari kubatsira, kana mauya semhuri mese mauya semhuri tigadzire, ndinogadzirai semhuri iyoyo. Inini mushonga wandinotemera ndokuti ukadzokera ukanobata zvakare, umwe anongodonha akagara pacheya, ongonzi anzwa musoro odonha pacheya, anenge abata zvinhu zvandanga muti usabata. Ndo zvandinoita izvozvo. Saka zvichireva kuti nyange vanhu vakazodzoka nerweseri hazvichabatsiri? Hazvichabatsiri. Ndinoita kutemera kudhara, ndinoita kugadzira nemishonga yangu kudhara. Mazvinzwa kachera kana taenda tese kunobatsirwa naSekuru hatida nodzoka nerweseri. Okay Sekuru, panyaya yezvikwambo kune vamwe vanoshandiswa nezvikwambo kuti ivo vanenge vasina zvikwambo but vechishandiswa nezvikwambo. Zvinofamba sei ipapo? Hongu varipo vanhu vakawanda vari kushandiswa nezvikwambo zvavanenge vasina kutsvaga ivo, zvokuti zvimwe zvinenge zviri zvekwababa munini asi zvichishandisa kwababa mukuru. Izvozvo tinogadzira, tinobatsira. Okay. Ko chii nhai Sekuru chinonyanya kuita kuti vazhinji madzitete hanzvadzana baba idzodzidzi ndo vanoroya zvikuru kuvazukuru? Chii chinenge chinyasoitika, kuti here hanzvadzi nehanzvadzi munenge musingawirirani? Chii? Vamwe munenge muchiwirirana, vamwe munenge musingawirirani, asi rinenge ringove shave rehuroyi rinenge riri pauri. Vamwe
sevanhu vakakura kudhara mastate edu ava avaingobata-bata vachiti vari kutsvaga mishonga yekuti vagosimba kandi vagotyiwa, asi mishonga yacho ichizove mishonga inozoti vanenge vakupedza mhuri, vachiroya vana vanatete, vachiroya chiti muzukuru wangu ndoti zvandinazvo izvi zvigare pamuzukuru wangu, izvi zvandinazvo kandi shavere rechihure ndoti mudzimba muzukuru wangu asapinde umba sezvandakaita. Izvo zvinowanikwa matambudziko etu kusangana nawo akawanda. Sekuru, pane nyaya vanhu vanombobvunza vanombofona vechida vanhu vanogona zvemubereko o zvekuchika mhino kuti munozvigona here imi? Hongu, zvekuchika ndinozvigona. Anenge ane problem yekuti haaiti mwana, tinototarisa kuti haaiti mwana here zveupenyu hwake hwese kana kuti pane ari kumushereketera. Kana pane ari kumushereketera, tinogadzira zvose izvozvo, tomupa mishonga yedu yatinomupa, oenda tichienda unosangana nemurume wako mwedzi uno otipawo maresults kuti zvinenge zvamira sei. Okay, saka tinoti zvinotora nguva yakareba sei kuti vaone kuti ndione kuti zvinhu zviri kuita o hazvisi kuita? Tinotanga tatarisa dambudziko kumurume nemukadzi kuti tanga tatarisa toona kuti ane dambudziko ndiani, murume here kana kuti mukadzi. Kana ari mukadzi anenge ane dambudziko, tinogadzira. Kana ari murume ane dambudziko, tinogadzira tovapa mwedzi iwoyo kuti vozoya votudza marizausi kuti zvamira sei. Chicha munenge muchiona kana pari pamurume munozviona sei? Tinoona vamwe vanoshandiswa kuti vanenge vari varume vezvikwambo, saka tinotanga tabvisa mweya iwo uri paari, mweya wechikwambo unenge uri paari kuti uri mutaswa kuti asaite mbereko, tobvisa munyama iyoyo unenge uripo, tomugadzira nemishonga yedu, tomupa mushonga kuti anodya muporiji kwemazuva 3 ozonosangana hake nemudzimai wake. Mune here toda kunzwa kuti muzotanga kuti maakubatsira zvakaitika rini, makatanga kubatsira sei, chii changa chaitika kuti muzoziva kuti imimi makukwanisa kubatsira? Chakatanga kuita ndichiri mudiki, mwana wechikoro, ndiri kumagrade 3 uku, ndairota ndichitaurira ndichiudza vabereki vangu zvinhu zvaiitika kuti ndarota zvakati nezvakati zvakasika. Zvinhu zvanga singatori nguva sati zvaitika kana mukati memusha kana kuhama kana kunewe munhu. Saka zvinhu zvidambudziko rakaramba richingoitikawo, vabereki vangu dzimara vazofambawo neni, ndobva vanoziva kuti aiwa pane mwana uyu pane shave rekurapa riripo paari, saka anoda kubikirwa doro. Saka ndobva ndabikirwa doro ndiri form 1, ndobva ndabikirwa doro. Saka zvekurapa izvi zvakabva ndobva ndabikirwa doro nevabe pakakokowa mamasvikiro, vabudisa midzimu vakosiyana-siyanawo, vakabika doro, pakaitwa mutambo mukuru ukaitwawo, zvadaro ndakaona zvangu zvakutanga kuvhurika. Kuzo ndozotanga kunyatsokurapa chaiwo, ndakazotanga kurapa 2001 kusvika naizvozvi ndiri kubatsira. Mune here kubva zvamatanga kubatsira zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa, chii changa chaitika muri kupi? Hongu, ndakafonerwa kwamurehwa, pane umwe musha kwamurehwa panga panetsa mweya wechikwambo, papanetsa chikwambo changa chanetsa mukati memusha chapedza vanhu, ndobva taenda kwamurehwa ikokoko. Ndikanosvika kwamurehwa ndaivewo ndine mumwe wamubatsiri wandai ndinaye, takaenda tiri vaviri nemubatsiri wandai tinaye zuva racho iroro, ndichiti sekundwa ndisati ndambosvikawo kwamurehwa handei. Saka zuva iroro takaita basa kwamurehwa, tikabvisa zvikwambo zvanga zvichinetsa mukati memusha. Nanhasi vanhu ivavo vanogara vakandifonera, sekuru yaimbozotoona, sekuru yaimbozotoona, nekuti ndakavaitira basa ravo zvakavafadza. Kunzima vachele mule Zimbabwe ngeThemba liyazizwela. Namhlanje silo Khulungara. Ukhulungara yena uthi uyakwanisa ukuthi uncedise izinto eziningi ezihluphayo thina njengabantu abamnyama, kodwa into angayikwanisiyo ukuthi encedise laba abatshontshelweyo, lokuthi encedise kulaba abalemvukuzane. Uthi hayi khona lokhu yikhanga kukwanisiyo, but okuningi kwakhona okuhlupha empilweni uthi hayi yena uyakwanisa ukuthi ekuncedise. Kulaba abangela abantwana abalokhe bezama ukuba labantwana, uthi lingabuya kimi sibona ukuthi lingabile labantwana yimimoya yini enza kube njalo,
ikudalwa kwenu uNkulunkulu yabelidale njalo ukuthi vela lisoze libe lo mntwana nxa ukuthi kuyimimoya uthi hayi yena uyalinika i1 month kuphela ukuthi bebona ukuthi ama-results angikhona anjani aphuma njani ekwanisa ukuthi phela liqasa ukuba labantwana kulaba abahanjelwa ngabafazi labanye abahambela ngamadoda uthi lingabuya kuye uyakwanisa ukuthi elincedise phela likwanisa ukuthi lithole abathandekayo benu futhi lihlale labo but uyaqale ebone phela ukuthi kuyini okwenza ukuthi umkakho ehambe kuyini okubangela khona lokho imbangelo yangikhona bese kulungisela ebese njani umkakho ebesephenduka mule Zimbabwe ngiyathemba ukuthi bakhona abaningi ababele behlangana lenhlupho eziningi emizini behlangana lendubo eziningi lingabamba thina beDrewmas Media saliniki numbers kakhulu Ngara lapha ekwanisa ulincedisa mule Zimbabwe lingabona sesikhipha umuntu kuDrewmas Media sebese siqalile phela samhambisa kuma test samnika ababili abathathu ukuthi khulu sibonani phela ukuthi abantu laba liyakwanisa ukubancedisa singabona ukuthi hayi ubancedisile abantu bangikhona bephenduke lama results ukuthi Drewmas Media sincediswe kakhulu ngukhulu yikho phela sesibuya labo sesilinika ilizwe lonke jikelele lalaba abakhatshana le kwemifula siyathi nangu sekukhulu sebenzani laye siyabe sesimtruste kakhulu ukuthi esebenzelani somo leZimbabwe liyasibamba njenge Drewmas Media likwanisa ukuthi likhulume lo khulungara chera ani munozema ukuthi Zimbabwe yakakura ka naizvozvo tinoziva kuti kune vanobatsira masvikiro ng'anga namadzibaba vari kunana Gokwe vari kunana Shurugwi vari kumvuma kupi chero kana kucholocho tinoziva kuti variko vanobatsira vakasiyana kana muriko tinoda kuti mutibate asi kazhinji kacho tinonyanya kuda kubatwa nevakabatsirwa kuti ini ndakambobatsirwa nevamwe sekuru vanonzi sekuru ningi vari kwakati nekuti tinoda kumhanya nema-results ipapo Shumba munanogona kuti chimuzukuru changu fonera Shumba oti ndakambobatsirwa nemwe ndosaka kapaya tichizoti totanga tambovapa vanhu vatatu toona kuti vabatsirika here vanhu ivavo kana vasina kubatsirika tetaona kuti panapa tatambiswa bhora risina mweya zviri nani kuti vatatu chete kana variwo vaenda palosi zviri nani pane kuti Zimbabwe yese iende palosi ndosaka katichiti isi tinobhadharisa nhamba kukupai nhamba nekuti yeno mukatarisa takakupai vekuHonde Valley imari iko kuenda kuHonde Valley kugarako imari hatidika kudyira huro mukunyara kana kuti ana nhingi vanodai ivo ndivo isu ndisu kugrade 1 ndaiti ini ndini iwe ndiwe ini ndini Farai iwe ndiwe Farisai kuradza kusiyana kwedu saka naizvozvo tinoita zvatinokwanisa zvatisingakwaniseka aiwa hatikwanise naivo vanhu vasamanikidzike kuti vade kupa Drewmas Media mari yenhamba iko kuine vemahara ngavaende kwemahara asi isusu tinongoda results vachelestando mule Zimbabwe ngiyathemba liyamuzwa lapho Andre khuluma ukuthi kulabanye ababe besendaweni ezitshiyetshiyene likwazi ukuthi umuntu lo yakwanisa ukuncedisa ngokwempela kasotsotsi ngumuntu oncedisa abantu besile abantu bephila abantu bephenduke belobufakazi uyasibamba ukuthi hayi mina ake ngancediswa ngukhulundlovu hayi uyancedisa sibili sewancedisa abantu abaningi bese sikhamba phela sekhona ngale kukhulundlovu senjani siyemnika ababili abathathu ukuthi encedise phela ngoba ngiyakwazi ukuthi kulabanye abangamatsotsi abakwanisa ukuthi bethi hayi hamba phela mzukulu wami ufonela iDrewmas uthi ngake ngancediswa ngomunye ukhulu lina liyazana ukuthi lingalizihlobo somo leZimbabwe iZimbabwe yonke ngiyathemba ukuthi bakhona abakwazi isintu not abesintu kuphela even abamapostori even abama-Pentecost wonke umuntu oncedisayo ukuthi umuntu abantu bengahlali behlukumezeka empilweni zabo yibe sibafunayo cause thina njengeDrewmas Media isifiso sethu ukuthi lihlale lithokozile lihlale lihlangene lizimuli zenu tiri papo chera ndinotondera tiri kuHonde Valley tina gogo vatakataura navo vachitaura zvakare kuti vanokudza nhengo dzechirume ndakaona mumwe mutauri kana kuti mumwe munyori achiti Drewmas Media makuisa mashoko muna gogo kana kuti muna sekuru asi ndingade kukuzivisai
ndechekuti imi mukasati trusta hapana anotrustika ipapo. Zvinenge zvitori nani musatomboteera zvatichitaura zvachose pane kuti muuye kuzokriticize, nekuti isusu tisati tatanga interview tinombotanga takurukura nana sekuru nana gogo tichinzwa kuti zvakamira sei, vatitsanangurira. Tinozoenda pakamera tichitoziva hedu kuti apa vari kuti zvakati, apa vari kuti zvakati. Saka itrust game. Kana usingandi trust then chitosiyana nemunhu iyeye, nekuti kana ukatienda kuno vanobatsira uchiti iye angandibatsira iye, hapana chinobuda, nekuti unenge wagara watoshora. Pane nhau yatisina kunge tabata sekuru yevaroi. Varoi pachavo kwete zvikwambo. Varoi munoita sei navo? Zvevaroi handisati ndambowana dambudziko, munhu ane dambudziko iroro anombouya kwandiri achitaura nezvevaroi. Zvekuti munogona kuteya here varoi, kuti munhu akauya pamba pangu ndomuka aripo, munogona here? Inini zvandinogona ipapo pakuteya, ndikagadzira pamusha pako, kana ari muroi aingaida kupinda pamusha haakwanisi kupinda, asi kuti agoni kwakamira akwete izvozvo handikwanisi, but haakwanisi kupinda mukati memusha menyu. Anoona gomo kana kuona mvura kana kuona moto otadza kupinda mukati memusha. But pamunogadzira musha kudaro, hapana matambudziko atinozosara chisangana nawo sevemhuri vakunzi gore rakati makanga muchiti muri kugadzirisa musha ndobva mazodai, mhiko dzacho hadzichateerwe zvaakuzodai? Kwete, hapana mhiko dzinozoitika mukati memusha menyu imomo. Muchinge mabatsira vazukuru venyu, kazhinji kacho zvinotora nguva yakadini kuti munhu azoona kuti zvinhu zvangu zvaakuita? Inini Sekuru Ngara, kuvara kwavangu vese vanouya kwandiri vachida ndichigadzira, ndinovapa 1 week yekuti zvinhu zvavo zvinenge vakuona kuti aiwa zvinhu zvangu zvachinja, zvinhu zvangu zvadai, zvinhu zvangu zvachinja. Ko vamwe vanenge vachiti mazita edu akaiswa muhari, vakawanda vanotibata vachiti mazita edu akaiswa muhari, zvinofambiswa sei naisekuru? Kana une mazita akaiswa muhari, wauya kudare kwaSekuru Ngara, vanokubatsirai kuona pane hari yacho kuti yakaiswa papi. Vamwe vanotsipika, vamwe vanocherera mumba, vamwe vanoisa mumakomo, vamwe vanosopa, vanoita sei mumabhedhumu mavo vakachengetwa hari iyoyo. Tinoona kuti tingasvike sei pamusha penyu tonobvisa hari iyoyo, kana kuti tosvambisa sei kuti tisvike hari iyo tigoitora. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe zuva ranhasi. Ndofunga mavanzwa zvavataura sekuru. Chera nhasi mamira divi risiri renyu, mazvona, ndosaka ndakumira ndakadai so. Mhuri yeZimbabwe ndofunga tadzidza 2-3 manzwa zvavanzi nasekuru vanozvikwanisa kana kuti havazvikwanise. Zvakwamuri kufuga kana kuwarira. So mule Zimbabwe ngiyathemba limzwile ukhulu ezikhulumela uthi hayi mina ngikwanisa ukuncedisa indubo ezinje, inhlupho ezinje, imikhuhlane enje engakwanisiyo yilokho. Yikho phela sikuthanda ukuthi akula muntu ongakwanisa konke mule Zimbabwe, umuntu okwanisa konke uNkulunkulu. So la ukhulumela uthi hayi lokho ngiyakukwanisa, lokho angikukwanisi. So lokho abathe bayakukwanisa nxa kuyikuthi uhlana lakho empilweni, bamba thina beDrewmas Media sekunika inamba kaKhulu Ngara phela ukwanisa ukuthi uthola ukuhlaliseka lemule yakho. Chira satabva ndine chichemo kumhuri yeZimbabwe. Hongu zvimwe zvacho hazvisi zvokumira kuti titange tasungwa nemapurisa kuti tizoti chinhu ichi taakuchiregedza. Zvimwe zvacho ndezvekutanga wangozviudzawo mumwoyo mako kuti shuwa zvandakuita izvi ndizvo here. Ndofunga pamufananidzo pari zvino ndiri kukuratidzai muti wakatemwa. Muti uyu unoratidza kuti hauna zvawashandiswa, hameno kana paine chaakanyatsotora munhu iyeyi. Asi ukatarisa muti wacho wakatemwa muhacha. Muhacha ndo miti yacho inoyera plus mushonga kamuhacha. Mepanga chitora mushonga wokuti unobva watema. Manje tikarapa vanhu tichisiya taparadza miti yacho, kuacharwara kuswera mangwana anozorapwa nechii? Ndofunga ipapo kachikumbiro changu mhuri yeZimbabwe. Handisi kukumbira ndakamirira kahurumende, aiwa handina chekuita nayo, asi ndiri kutaura ndakazvimira saneshamba kuti onaika mishonga yedu iri kupera, vanhu tichingotema zvisina tsarukano.
Emuli yeZimbabwe uneshambo yacela kulabo abakhamba begamula izihlahla zomkhuna. Thina esindebeleni sithi ngomkhuna. Phela ngapha kukhanya ngani isihlahla esisebenza kakhulu kulabo abalaphayo kakhulu. So nxa ungahamba uyegamula usithi uthatha umuthi manje ozabuya kusasa ke ozabuya ozagula phambi kwakusasa uzathatha ngaphi. So Muli yeZimbabwe kasithatheni imithi sithatha phela sikhumbula ukuthi kule kusasa. Chona manje papa asiyamwe imithi yese kwakunanga kumuti unoera muhacha wacho. Zvimwe zvinhu minyama amuzive kwainobva vedwe. Amuzozema matambudziko amunosangana nawo kuti anenge achibva kupi. Dzimwe nguva unenge wazviroya ozomhanya kunana sekuru kuti sekuru ndakaroiwa iwe uchizviroya. Asi nguva dzese Muli yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.